Hey everybody, my name is Princess Sunny. Okay, my sister, let me tell you something. Iwewe anditika, unemwana wako, anditi. Unemwana wako, kudaro. Wo approache wane munhu achiti yano kuda, anditika. Omuuza iwewe, kuti nini ndinechi ndinemwana wangu. Otarza ye kuti asikutomboda anything to do with kids. Asikutomboda anything to do with vana pasipake vako iwewe, antimazvona. Ehe, wakaona my sister uchiri kutofunga nezvazvo. Kusvika pa extent yekuzotofunga kuroorwa nemunhu yeye. My sister. The probability of you being a baby which is 99.9 tikangokupa few weeks yetichiti unenge watograduate because that's being selfish iwe unonyatsoona kuti mwana asikudiwa but iwe you are caring about your own interests ko mwana you are the one who is supposed to be protecting this child kana kanosvika katanga kuabusiwa nemunhu yeye unozviona here iwe uri drunk in love unozviona here Atidi vanhu vakapusa kudaro tudava vanhu vakati changamuchangam. Atidi vanhu vari selfish futi. But ndozviziva knowing you very well. I know kuti chokwadi hamudi kuchiudzwa. Saka regezai ndinda hangu tuma baby dragon kuti tusati andifemera moto. Nai.